Mainyanyotize kunge muchasvodoka kagumbo kudaro. Kanzuru. Huh? That is a kanzuru. Kanzuru. Yes, prophet. Kanzuru inotizwa zvokudaro here. Enzwai mama. Yes, prophet. Ha. Mune vana vangani? Ndine 4 prophets. 4. Yes, prophet. Pana akanyora here. One prophet, mwana wangu firstborn musikana. Anyora chi? Akanyora form 4. Form 4. Yes, prophet. Saka toti makorokoteri. Mwana wangu hasati aenda notora results. Nokutanga akarasa mabhuku kuchikoro. Saka ndiri kumbosama kuti ndiunganidze mari yacho aenda notora results ake. Saka mari yacho pari zvino ndaikwanisa. Saka ndiri kuenda kuno musi weMonday ndakati aenda notora results ake. Varwire maoko. Ndo pamunoona kuti munhu anenge achimhanya kuenda kunotengesa achitiza kanzuru kuti vana vadzidze ndizvo. We love it mama. Thank you, Father. Iye Mwari anokuitirawo zvakanaka. Thank you, prophet. Munotaura here nemwana wenyu musikana uyu? Do you talk? Ari free here kwamuri? Nemwana wangu we are more like friends. Tinokurukura tichitaura zvese. Friends. I love it, especially when you are wakabatana nemwana zvodaro. Zvakanaka naye. Nemi vabereki wirirana nevanaka. Muchitaurawo nyaya muchiita sei vana. I love it, Mama, and thank you so much for being a loving mother. Tinotenda, Father. But tell me, Mama, makamboona here receipt yemwana kuti akaregister? Aiwa kubata inchipfuva. Ko entry statement kana timetable yemwana uyu wamunotaura naye makamboiona here? Makutondorovesa hana yangu ichi. Anonzi Leona ndiani? Ndiye mwanangu akanyora form 4 prophet. No, chinjai statement. Ndiye mwana wenyu aifanira kunge akanyora form 4. Haana kumboregister. Prophet mukandidaro. Chikwadi nokushanda kwandaiita nini? No. That's it. Here we simply tell people what is happening. Besides, vanga vagara vachangozviziva. Ko vatogara hanzi handisina simba nitoreyo cheton yako iyoyo wakomana. Now mama, ndagadzika chair. Yes, prophet. Ngatiti mwana wenyu yarapo Leonora mudze zvamuda umudza. Leona, kingo ndakatadze mwana wangu naye mwana wangu ndinoshanda wanu kuti uite zvaunenge ndakatarisira kuti uite grade 7 yako wakapasa zvakanaka. Kochi wapindwa nemweya rudziko asi mafriends eranga achikufurira. Ndikagara neumba ndisingazivi kuti ndo zviri kuitika kushanda kwese kwandinoita. Prophet murume wangu anorwara nepfungwa inini. Ndinoshanda prophet kuti vana vangu vararame. Mukundiudza kuti kudiko prophet. Oh, she wangu. Oh, she. Baba tino chema. Kushanda kwandandiita mwana wangu. Baba tino chema. Mwari mtene uyainai baba. Mwari mtene uyainai baba. Nyaka ine tinoga ine nhamo dzakawanda kwazvo. Nyika ine tinoga ine zvirwere zvakawanda kwazvo.
Babati no chema Maya musene Samasimba Andina mwe Nasi uno wandinosi Dozani koizo Namozo sezi no nenes Baba na chema Ziri nani mugare mandi Maya uya imo Hallelujah Maya misi Maya uya Hallelujah Mariti na chema Babati na chema Maya musene Samasimba karamande Andina mumwe Nasibuna wandinosi Ndezani koizo Namozo sezi no nenesi Baba na chema Ziri nane mugane mandi kunyora form 4 ndinoshanda ndichitiza mapurisa zuva nezuva makumba anotondirwadza. No, it's okay, Mama. I want you to be very strong. I want you to be very strong. Listen to me. Apana chisingagadziriseke. Apana chisingagadziriseke. You raised an issue. Yekuti baba vacho vanotenderera pfungwa. Mwari abva ati ndikubatsirei. Kuti baba ava vapore nezita raJesu. It is well, Mama. It is well. It is well, Mama. I receive prophet.